semaziro enyu mukaona tazvidyira maminutes handisirini ndianti venyu. But zvisinei, she's here now and we are ready. Let's do it. Let's buzz around. Today, we're a fly on the wall in the life of. We are a fly on the wall in the life of Auntie Joy Zimba. Live and direct in the studio. We are happy to have her. Blessed Zaranyika from Amalinda says, welcome Auntie Joy. Anxiously waiting for Auntie Joy. Varku Luka here from Rwanda. It's Vimbai Chisho. Auntie! Makambona Auntie vasingaluki here. Thank you very much for inviting Auntie Joy today. Ndrukufara zvekuti do. Mama Casey, yes, tamirira Auntie vedu. Auntie Zia. Titambireka Auntie Joy. Auntie vevanhu. Auntie venyika. Hai makadei. Alright, mukaswedera padhuze nemic yedu kuti tinyatsonzwanana. Okay. Right, saka kuti Auntie Joy Zimba ndo zita rekuberekwa here, zita remadunirirwa here, zita rekungozvipa here, zvakabva kupi? Inini zita rekuti Auntie Joy rakauya nekuda kwebasa randinoita, but rekuberekwa ndonzi Joyce Makoni. Joyce Makoni. Yeah. Joyce Makoni uyu akaberekwa kupi, akakura upenyu hwakaita sei, mumhuri yakaita sei, kuti tizoona Auntie Joy vatakuona nhasi? Joyce akazvarwa ari 1. Baba vake nevamunamai vake vakashaika ari mudiki. Akarerwa nambuya vake mai vamai. Ndosaka vanhu vakarerwa nambuya kastandard kacho. Saka ndokwazvakabva here zveutsanana izvi? Ya, ndingangoti sekukura kwataiita ndakazonyanya kushanda mudzimba dzevanhu, ndo zvakazonyanya kuti ndizonyanya kuita zvekucleana izvi, because ndo rakangira industry rangu. Makatanga kushanda mudzimba mune makore mangani? I was 14. Yeah. Chii chakakutumai kunoshanda paudiki kudaro? Yakanga iri nguva yekutoti ka 14 ndo munhu maform 2 maform 3. Yeah. Zvakafamba sei? Okay, so pandakagara nagogo unongozivawo kuti pane time yekuti mari yakazenge yakushayikwa ndakuda kuenda kusekondari. So ndakagara nagogo ndobva ndanzwisisa kuti zvatiri kurarama tiri kuti ndiende kuchikoro ndinogona kuenda ka1 pawiki, bosi pamwe pacho ndienda kudzingwa because mari yechikoro kwakusina. Ndobva ndati mbuya kuti murambe muchitambudzika neni, regai ndotsvaga basa remumba ndikuchengetei. Ndo zvakazoita kuti ndiende kunoshanda basa remumba. Wakanga wakamira sei upenyu? Muchiri kurangarira here first imba yamakatanga kushanda, makariwana sei, pakanga pakamira sei? Okay, ndakatorwa nemunini wamai vangu banditi uya kuno kuHarare mwanangu, inini handinofutichi mari kuti ndikwanise kubhadhara zvinhu zvakaoma ende zvishuwawo, to be honest zvasina kumira mushe. Ndobva ndauya, ndobva ndatsvagirwa basa Pamba. Vainzi mai Chigondo, vaigara kuUnity A. Ndova ndakatanga kugara navo. So mukugara navo imomo vaindibata zvakanaka zvokuti ndiye munhu wandinoti nanhasi akanditrena zvakanyanya panhau dzekutsvaira mba nekungodawo vanhu, bhozi yakanga isiri hama but vaindibata zvakanaka. Ko tichienderera mberi nerwendo idzo nyaya dzekushanda idzi, inyaya yekuti kana zhinji tichinzwa dzichikurukurwa hadzibude zvakanaka kubatwa kwevasikana vashandi vanotibatsira mudzimba nanamai vemudzimba. Kama kacho kanenge kane makwikwistereke. Yeah, that's very true. Imimi, what was your experience? Yeah. Ndichibva kwamai Chigondo, zveupwereka unongoziva kuti kana uri mwana mudiki unogona kungonzi mari yauri kupiwa ishoma, enda pane vamwe vanokupa mari yakawanda, you see. Saka ndakazobva paya kune vanhu vane utsinye. I still remember mwachindisvipira mate kumeso pamaishanda. Yeah, like kuti tisingataure mazita. Thank you so much. Takadzidziswa nevakuru. Mazita hatauri. That's very true. So ndakatsvagirwa basa ipapo. Saka papaina gogo vechikuru. Gogo havaindida. But mwana womusikana anga akadzoka kumurume.
so ndaigara nagogo ndichivawachira ndichita zvese ndichita sese. So iye paakadzoka akanga kuti ndiwachire nehembe dzangu. Gogo akati azviita, asi musikana wako webasa. Saka inini manje nekutya ndaigona kungotora hembe dzedze ndoita sendowacha asi gogo vasipo. But pane rimwe zuva randakawanikidzwa ndichiwacha nagogo bva wati siya hembe idzodzo, ndobva ndasiya. Anditi ndasiya kudaro ndobva aya achindibvunza zvikanzi wasiyire chii hembe dzangu. Ndakatukwa zvekutukwa zviya, ndobva ndatoti ndanzi nagogo ndisati ndapedza bvati bvanditi magararwa akazara kumeso kwese. Kunyepa imi. Yeah, it's a true story. It's a true story. Muchitumbiso ndobva maita sei? Ndakangochema ndingadi pamba pasi pangu ndiri musikana webasa, handina kuti ndingati ndingaende ndiri kutotsvaga basa kuti ndirarame ndichengete gogo. Hey, tichibva paupenyu ihwohwo yanga isiri life yakaoma, ndiri kungoimagina nguva idzodzo. Yanga isiri life iri nyore, sorry. Kuzobva ipapo kuzosvika macho ndaamai vemba ndaane panonzi pangu, zvakafamba sei? Ndakanyanya kutambudzika zvekuti ndakakasika kupinda mumarriage. Ndichiroorwa ndopandakatangawo kuziva kuti kune munhu anondida. Because ndosaka muchinzwa kuti murume wangu ndinomuviga because I know kukosha kwaakaita in my life. You know, so ndiye murume wangu wandinoti murume wangu. Yakandinzisawo zvandaitaura kama anomboteerera pano paFacebook vanonzwa ndichiti ukanzwa ndichiti ndakatanga kutengerwa keke kana kunzi happy birthday, murume wangu akatanga kundidaro bhozi vabereki vangu vanga vasipo. Gogo havana zvavanoziva pamusoro pemabirthday kwavari dzitori news nanhasi havazvizivi. So murume wangu ndiye aitanga kutonditi happy birthday my wife, you know. Saka kwandiri izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zvinondita kuti ndigare ndakanyatsodzikama. So kuroorwa kwandakaita ndakave nenguva yekuzorora, ndakave nemunyaradzi mulife mangu. Saka muchishinganire kuti it's an achievement. Yes, ukanzwa ndichita achievement marriage kureva kuti kwandakabva murume wangu akandiendesa kuchikoro. Ndaitoenda kuchikoro patime iyoyo zvinzi dai wangoshingirira wanyora form 4. Saka ndaiti ndikaenda kuchikoro zvinhu zvakaoma zvisingaite, ndosvika BP yangu yokwira, makumbo ozvimba, you see. Ndobva ndachari mbona handisi kuzvigona izvi, you understand. So murume abva azongoti it's fine, no problem. Chiregedza kuenda kuchikoro kwacho, but chigaro chiverenga vakandigira manovel nemadhezi emakoreans aya. Ndakaona makoreans zvisingaiti because pakunonyora pepa zvainzi verenga zviri ipapo uchinduzwa kuti zviri kunzi chii. So ndokutrainwa kwandakaita kunzwa English, zvekutoti hakuna English yandisingagoni kunzwa. Asi kana yazo deepo handizonyatsozivi zvangu, but sanhasi mama manditi ayati handidi kunzwa chinonzi chirungu. Asi imi ndima kupindura muchiti you see, you understand, ende makaoma. No, ndenchito kuti ndisazopanike. Aiwa, ichokwadi. Aiwa, iwo mutauro wedu wakangonaka sire zvatachimbotaura kuti tiri kubva mu Mother Tongue International Day. Tinoda kusimbisa zvekudaro. Toda kuusimbisa, toramba tichiusimudzira. But amunangotanga nekupinda mubaka pane pamajamba apa. Murume uyu makamuwana paya, umana tiri kudawo varume vakadai nekuti vanochinja life yemunhu, kuchinja upenyu hwemunhu kusvika pakumudzidzisa nechirungu. Makamunhonga papi, zvakafamba sei? Ndaitoshandawo, murume wangu akatondionawo, akatofarirawo zvandiriwo. Akatondibvunza kuti wakaenda kuchikoro? Ndikati aiwa, ina ndakuenda kuchikoro. Zvikanzi manje ndakaenda kuchikoro. Ndikati it's fine, kana wandida it's okay, no problem. Zvikanzi ndoda kutokuroora shamwari. Kunyepa. Ndikatoti kana kuroorwa kupi handisi kuda izvozvo. Because inini kwandiri ndaingofunga kuti marriage zera racho, you understand. Mama ni makore mangana? Aiwa, makore. Tataure makore futi. Tataure makore, aiwa. Saka akabva nditi oti wakarerwa ndani? Ndobva ndamutsanangura kuti ndakarerwa nagogo chizvikanzi handeikwarisa kuna gogo. Zvikanzi it's okay. Ndobva ndamuti nekuti ini ndoda kuroora. So zvakaitika mulife mangu ndezvekuti inini ndakakura ndisina nababa, you see. Saka ndaingobva ndiri kwamama, you know, kana vana vakakurira kwana mama unonzwa kuve neside rekwana mama, rekwana baba unenge usina basa naro. Zvikanzi manje ndinoti munhu asina nababa, you understand. Saka zvanoadikiwo chibva wasongoti it's fine, no problem. But ndatanga kutodini kutongogarisana takada apa munhu anga ine bitterness yekumusha kwababa, kuti havana kuzondoona kubvira pakafa baba, you see, zvavanoadiki zveshe.
but nekuzokura unodzidziswa kusvikira wazoita kuti zviite zvakanaka. Upenyu hwenyu nenhoroondo yakati rebei. Yakati rebei. Muchitarisa ezvinye pamave, munhu anozvimiririra, munhu wekuti tinoti asvika. Takatarisa upenyu hwedu. Sure. Tinoti you have arrived, you are there, you are a brand, muri mukadzi wemunhu, imba yacho yakamira, muchibva kubackground yakaomarara kudaro. Mungati chii kune vanoomesera nherera kana vanosiyirwa mutoro, nekuti mukutaurawo ndiri kurealiza kuti it's easy sometimes ungoti nherera tiite moyo murefu tidzidete, but zvinenge zvakaoma, macircumstances akaoma. Sometimes munhu wacho anofa, iwewe naye ukama hwacho wanga usina kumira zvakanaka, asi vana vozosara ende uchida kunzi uzvitakure zvese izvozvo. Sometimes it's not easy. Mungati chii in easy times and not so easy circumstances, mungati peshoko rekuti chii muchitarisa makuriro amakaita imimi? Right. Zvazvinoita ndezvekuti nherera dzimwe dziri stubborn. Ichokwadi. Because unenge wakarerwawo neimwe nzira yakanaka. Poti dzimwe nhererawo dzisitori stubborn but dziri kutsvaga anobatsira kuti dai ndayambuka. Handiti so vanhu ivavo vane muchengeterwo wavanoitwa but vanochengeteka zvakasiyana. Because mind yemunhu ari kuti inini baba vangu dai vasina kufa ndingadai ndiri pakati. Mind yemunhu ari kuti akomana ndiri nherera dai ndawana pekuti ndirarame. You see, zvakatosiyana. So inini ndinoti nherera musanyanya kuibata rafu. Because ndakaona kunge Mwari vanonyanya kuda nherera stereka. I don't know kuti chii chinombonyazoitika ipapo. Mwari vanenge makafevha kavanoita kunherera. Nherera zhinji dzandaona inini dzinosimudzwa naMwari kuti dzigozotaura panonzwikwa nevanhu vakati wandei. Sezvamuri kuita izvi nhasi. I think so. So ndakaona kuti inini ende nherera zhinji dziri bita. Zvekuti kazhinji kacho kana nherera inowanzoita, ikapuhwa chero vana, inobata vana ivavo zvakashata. Like zvayaitwa kudhara revenge. So kana nherera ikasagona kubvisa chinonzi bitterness, inogona kutokanganisa vamwe vana vairi kuchengeta. So mukukura kwatinoita nherera dzinobatwa pakasiyana siyana. Do you know kuti kune vanhu vanotora nherera kuiti ndo yamusikana webasa? Riripo level rekuti unonzi tsvairamba vana vemumwe vachitoenda kuchikoro. Asi muri same vana uchitonzi uri mwana wangu iwewe, kana kuti uri munin'ina wangu, kana kuti uri chakati, but nekuti uri nherera handigoni kuzopfurikidzisa sere kukuitira zvakanaka zvandiri kuitira vamwe. Animaona. So ndo challenges anosangana nenherera iwayo. 12 minutes before we get to 3 o'clock. It's a fly on the wall as always on a Sunday afternoon. Today in the chair is Auntie Joy Zimba. We are a fly on the wall in her life. You can connect on 0772162651. Ngatimbotasai Auntie Joy watakuzivawo masuvano. Hai kautsanana kaboere. What is your average day like? Munomuka nguvai? Munotsvaira mumba everyday neruoko rwenyu here from start to finish? Inyaya yekuti imba idiki here kana kuti ndo zvamungori? Zvinoyatsofamba senyatsoita kuti tikunzwisisei. Alright, ndisati ndaenda ipapo ndambokuziva kuti ndine training yandakapindana nayo pakucleana mbanditika. But pane dzimwe nyasha dzinozongokukwanisa, dzinozongokugonesa. Mazvibata? Kune vanhu vanotsvaira mudzimba, but kwedu kune nyasha dzakona. Handiti? So especially kuchechi kwedu isusu, bishop vangu keni guru zvekutoti chero uchitiwa haudi. Mama bishop vangu vandiri kuti mama vamuri kuona ndiri kuti mama vari panapa. Ndofunga uringovaona. She is very smart zvekutodaro. You know, pane time yataidzidziswa semadzimai kuti mba munotsvairwa so. Tichienda kuchinda tichinobatsirwa kusvikira zvapinda muropa. Unogona kunge uri smart but usina ma-ideas. You need prayer. Kuti zvifambe. Yes. Okay. Yes, mweya mutsvene anotidzidzisa.
paunoti paya antimamuka nguva madi hazviitwe nemunhu asina mweya mutsvene. Okay. Yeah. Saka haisi nyaya yezvatinoona kana kuti zvatinobata. Yes. Inyaya yezviri behind. Yeah. Okay. Yeah. Anti unonzwa zvazvinzi kune vanhu vane mashavenjuzi esmart. Isu tina mweya mutsvene anotiitisa smart. Tinotomuka makuseni zvinoitwa nevakadzi. Imi munofunga kuti handidyo anomuka na 3 am or na 2 am. Aiwa kana ndinotori netime yekutoti baba vanenge vatori pasaidi pangu takarara. Totomukaona 6 kana 7. Ndotocleana mumba mangu, ndobika, ndodini, ndogeza, ndoita sei. But kawaitako Auntie Joy harisiro unonzi shavire dona here. Ndozvandiri kutaura kuti kana tiri kuchechi kwedu takadzidziswa chinonzi smart, uye mweya mutsvene anoshanda sei. Handiti Jesu paya paakati ndakuenda ndichakusiyirai mweya mutsvene, achakudzidzisai, achave mubatsiri. Saka kubatsirwa kwachona ndokwandiri kuitwa. Saka ndinoshamisika nevanhu vanenge vachipembedza mweya mutsvene ana manjuzi vaya vachivaudza kuti ndo vari smart, of which akatanga nesmart ndimwari. Eheka akatanga nesmart ndimwari. You see, saka inini ukandiona ndichitsvaira mweya mutsvene ari kundibatsira. Saka chechi yese ndozvairi here kana kuti kunewo vamwe? Kune vakazodzerwa izvozvo muchechi chaimo kune maprofita, kune maevangelisti, kune mapastors, kune chii. Saka muchechi kune vanogona kubika, kune vanogona kutsvaira, kune vanogona kuitawo zvakasiyana siyana. So inini kudepartment rangu kunoku ndokwekutsvaira. I love you Auntie Joy, makandidzidzisa zvakawanda muupenyu. Ndi Evidence Dzveta kudombo raMwari Epworth. Wow. I'm emotional like that. Nyaya Auntie inobata, but I'm so happy for her. Ichokwadi kuti background yemunhu does not define future yake. Auntie Joy is my hero nekuti zvekuisa order mumba zvaanoita, it's part of my calling. Ndinozvida and ndinotosona, not zvekudzidzira asi talent. Nhasi ndafara ayati you made my week. Thank you so much. You can connect too on 0772-162-651. We are just 7 minutes away from the news at 3 o'clock. I can't believe how fast our time is going. We're getting to know Auntie Joy better. Auntie Joy is big on social media. We know her as a decor guru and a vanobika. I can't call her a chef. Vanongobika. I like the way you cook. Munenge muchingobika zviri ordinary zvomba menyu, but standard kacho level kacho, especially per presentation. I think muri kubatsira zvakanyanya because nyaya yekungonzi sadza kwapara kungonzi nham. Yeah, I think yanga iri challenge. Nepamasvika apa chamuri kushuvira chii mukati meupenyu hwenyu, pamuri kuti sebrand, kuti brand rangu ndoda kuti riende kwakati, kana kuti chii chamuri kuda kuti chizonyatsoitika? Inini zvandikunyanya kuda ndezvekuti nditozikanwa, kwete muZimbabwe chete, kwete muAfrica chete, kwese kunongonzi kune munhu. Ndoda kuti ndizikanwe, uye ndoda kunyanya kushanda nekwedhekwe ikoko, kwekuti mudzimai akagara mumba make ngaazvizive kuti kune chinonzi kudhekoreta mumba. Kune kamwe kahappiness kanouya through wakagara mumba makaiswa makusheni zvakanaka, patebhuru paine tumaruva. Ndofunga ndo shungu dzemwoyo wangu dzekuti vanhu vanenge vaakutonditsvagawo kuti anti hamusi kubatika, ndokuti ndine pressure yebasa ndichiitira vanhu dzimba dzavo. Saka hamuna kana zuva ramunombonzwa kuti handisi kuzvida izvi zvekuklina nungwa chaidzo kumbobatawo kana kuda kuzorora chaiko, zviriko here muupenyu hwenyu? Inini ndinotomboswera ndakagara. Anozvona ndinoswera ndakagara. Pamwe pachona ndinoona kuti ndikaona kuti chakati remember ndine vana vasikana, ndotomudza kuti chawaisa apo chachisiyepo bvisa. Ndinotogona kutoswera ndakagara, but handidi kuona chinhu chisiri panzvimbo. But kugara ndinotogara ndichitoonawo TV ndichita sei. Tiri panyaya yevana iyoyi, vanhu hobho ndinoona vachibvunza pamaposti enyu, mune vana here? Mumbawo munogarika here nevana, newaitiya nekakuchena kese kanenge karimo? Mazera evana venyu akamira sei, uye muri kurera sei vana venyu? Right. Vana vangu vahombe. Zvanambotaura zviya kuti tise kumhanya. Saka makore avatonzodi kumaisa bhozi. Vanhu vanozodi ona nezvisizvo. Vanozoenda kwasiri kufanirwa kuenda. Yes. So vana ndinovadzidzisa
every day tinotsvaira mumba zvakati tinodini handi makwana izvozvo kune tudiki turiko tivaningina twangu ukatotona tichitamba tichiumburuka tichikwira pamusoro pechi but hatumbobate zvinhu vanotamba panzire vana vai inini ndinoda kuti vatambire pamugedhi vanobuda panze vachitenderera vachitaseba zvekuzofamba nemaraini saka vanotamba panze kana vaakupinda mumba muye mune masofa ewaiti vobva vaita sei hauna kuona last time paine katsoka katsika bhozi vanofarira kuvhara maketeni saka mukunovhara maketeni muyamaya kanobva kaita sei katsika kanotsika negumbo rako rakabva naro pachi panze saka ndichifarira sofa leather because leather unongotora kajira ubva wadi ubva wapukuta zvobva zvatopera saka vana vangu ndinotovatrenda kuti kuseni kunomukwa munogeza makuseni munobika munhu anodya ageza handiti ende handisi munhu uyo wekuti ndinobva ndanyanya kuti relaxai stereki mai venyu havadi chaka sometimes vanototsvaira mumba but kana vatsvaira mai vacho vanoteera vachiti apa vanonyasita musha apa ngatidaiso apa zvino twakugona saka handitorina pressure nhambo ndeva netudiki chete bhosi kana une tudiki chete haumbofa wakaita dheko handautanga waita dheko yangu yewaitika tovana tutudiki ndo ndakatozotanga vasikana vahombe vakunzwisisa vazhinji tinoona kuti kana munhu achita achibudirira zviita kunge zviri sezvamataura izvi kuti you want to go to the world anti-Joy brand to the world vanobva kwavakatangira kwavanogara zvino tiri kuona muri kuchitungisa vanhu vazhinji pakutanga vaishamisa kuti iri muchitungisa here tizvo here imimi makazvitarisa mucharamba muri kuchitungisa here munewo maaspirations munodawo imba hombe here ndiri kuona mazuva ano maakugadzira hombe dzinotyisa dzine maupstairs mugokwidza mugodzika mugotenderera dzimba dzakakura dziye imimiwo neshungu dzenyuwo for your personal life muchabva here mumba yamuri kugara muchienda kudzimba hombe kana uchitoloja unotobva neiwaya unotobva kana uchiloja unotobva so ndine tarisiro yakanyanya yekuti unotogarawo kudzimbo dzakanakawo ikoko kupisa ikoko kana nyasha dzikawanzwa ndinotoshuvira kudai ndaenda ikoko nguva dzedu ndo dzaita majirasi vazhinji varoda kuziva zvakawanda gogo vachiriko here ukama hwenyu hwakamira sei and ininiwo ndichipedzisa mubvunzo wangu ndewo kuti chii chimwe chatasazombofa takaziva dai tisina kuwana nguva inonzi nhasi inonzi fly on the wall pamusoro paanti-Joy makore maramba nawo vamwe vari kuada futi inini ndine 40 years amakore andina kuramba nawo okay ndine 40 years okay chimwe chii chatingataure panapa chamusingazombofa makaziva chataisazombofa takaziva chazobuda nekuti nhasi muri pano hapana bhozi zvizhinji ndinotozvitaura zviri dhipi zvachonaka ndo zvamusina kubvunza ndo zvisina kutozikanwa nevanhu ndezvipi zvozvipindurai tinzwi handigoni kutokupindurai bhozi afuna kuzvibvunza ko baba munovavigirei zvekudaro inyaya yandetse kuti munoviga murume wenyu ndewe munhu here vanhu vanotaura inini ndine mareasons angu anoti kudii ekuti indakauya kudheko kai handina kuya kuzoita show nemurume like in fact handingati show office achi ndinda kutsanangura kuti handina kuuya zvezvo zvekuti ndiri kuda kubva ndanyanya kuexposa zvese zvangu you see ndosaka muchiona kuti kana vana chaivo chaivo ndinotomboti vige asi mainini tinovaona because vachiri vadiki muchiona kuti vakasvika pastage makachekeresa mainini vakangosvika pastage ishi ndakutovabvisa pasocial media muchavaona zvekuti pamunozovaona vakura muite zvekufundisa kuti ndivo kuti havasi you see saka tudiki kuti tinotambika nazvo zvekuti dai ndakakasika kuita social media tifana tangu tichiri tudiki ndaitangira ipapo but vachingondoti samuke ndobva ndatovabvisa akuzi kuti vamwe vanotaura zvakawanda kuti pamwe wakatora murume womunhu inini kana fesi yangu hainatofitwa izvozvo
Egai tikutendei Aunty Joy nenguva yatava nayo, tazvidyira maminutes saka tabva tazochekwa kwamvura yachekwa makumbo, asi zvisinei tambotibate-bate tamboziva anti vedu. Tinokushuvirai rombo rakanaka nezvese zvamuri kutarisira Aunty Joy Brand ichikura tichifambidzana takadaro. Thank you so much for tuning in. Star FM, sounding good all the time. It's exactly 3 o'clock. Until next week, have a great Sunday.